14 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates andinogara ndakakubatirai. Nhasi ndauya nenyaya panapa dziri kuitika, nyaya dziri kupisa, ma-streets haana kumira zvakanaka. Unongoziva kuti nyaya idzi dzinogara dzichingoitika misi nenguva, but dzimwe nguva tinomboignore toti pamwe zvichida these people vanenge vachizivana kana kuti vari kuita yavari kuita. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so, pane trap yakaseterwa VP Chiwenga. Ani makanzwa mbese pepe vachinzoni vari kumbori kulivhiwo futi, saka ndosaka vapuwa nigirikini madhays avo vanozongosara ari mashoma. Saka VP Mohadi ndo vachanorova ndima ye19 days. Vanhu vakawanda vakakomplaina vakati but VP Mohadi havasi that fit rekuti vangarova 19 days muchisiya munhu ari fit kuti arove 10 days. Metse idzodzo muri kudzibalansisa sei? Equation iyoyo muri kuibalansisa sei? So muri yeZimbabwe kana uchinge watoona ndatoya kudai so, ndinenge ndauya kunozvibvanyangura zvese. Saka zvakatokosha kuti utange nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya yakamira yakadai so, pari kunzi Harare prepares for legal processes as calls for the extension of President Mnangagwa's term of office grow louder. Vakutogadzirira kuti toita sei tipinde nyaya yacho titoirova nechi kulegal side. Processes acho kuti alright, handiti mimi muri kuita nharo monzi 2030. These guys remember kuti zviri zvemutemo zvekuma-judiciary system uko vakatopedza uko. Vanototanga zvese vanongota kuti takutodai so takutopasisa zvakadai so zvotoita just like that. So patrap manje yakapuwa VP Chiwenga pakatasa zvekutaurwa nemanewspaper iko zvinezvi. Manewspaper ari kuti VP's fully back ED 2030. I think that ndakambotaura nezvayo yesterday, but hatinanyatsoitsanangura zvinonyatsogutsikana vanhu. Nyaya iripo ndeyekuti vari kutry kuda kuona kuti kana vari kuti VP's fully backed ED 2030, ndatry kutenderera kutsvaga ma-streets ese, kuona ma-videos ese aVP Chiwenga, handina kana 100 ndaona achisimbisa 2030. Achitaura kuti Mnangagwa ngaatonge kusvika 2030. Handina kana 100 ndaona. I even challenge people kuti kana pana anaro ngaatondisendera. Ndikatoti kana uchitoda futi ndona kutokupa mari. Kana uchingondisendera that video ndi munhu achitaura kuti zvoni 2030 Mnangagwa ngaatonge. Ndaritsvaga ndikarishaya. So zviri ngoreva manje kuona manewspaper akutaura kuti VP's fully backed 2030. It's a trap because varida kunzwa kuti uyu achapindura kuti kudii Chiwenga panyaya yacho. Akangoda kungopindura akada unochinchi vonzi right, trap yatoshanda, anenge atobuda offside. Vakuchitowana manje pekumubatira kuti aiwa hosaka yora against isusu. Akuratidza kuti itrap this way. Handiti vari kutaura nguva yese vachiti ari palivi. Vakabva vamaendesa pane gamba rakafa uko. Anzi Comrade Thomas Chigwaru. Vakati iwo Chiwenga chenda unomuviga ikoko. Ndobva vanomupa speech kuti ataure. Pa speech most of the times ndo pavanenge vachida kunzwa kuti saka iye ari kuedza kuti kudii. Trap yasetwa kukunzi VP is something. Iye manjewo akabva anyarara kana nyaya yakabva ataura. Ndakatoona ananiki mangwana ava kutobuda kutaura kuti the Vice President of the Republic of Zimbabwe, General Chiwenga, today joined the Wedza and Marondera community at the burial of prominent cattle breeder and former war collaborator Comrade Thomas Chigwaru at Huis Farm in Marondera, Ward 5. Comrade Thomas Chigwaru passed on at the age of 84 on the 10th of January 2025 at Lifton Estate, Huisen Farm. He is survived by his wife, Miss Irene Chigwaru, several children and grandchildren. But urikuona kuti nguva yese ko uya akuzoendeswa kurufu sei iye ari palive. My duty is a government kunonzera right yochienda wakanomirira on behalf of government. Because Minister of Information kana munhu angoendawo zvingori private ozvongoti ari kungoenda kunoviga as a family, like iye akatomboenda achinoviga achazi ndiani wake waenda noviga zvinombobudiswa neMinister of Information yese. But this permanent secretary of information Nick Mangwana atozvibudisa, simply means zvatobudiswa public domain, kureva kuti munhu anenge aenda ari public office. Saka ndo trap yaari kuseterwa kunzi iye ngaangotaura chete. And tikada kutarisa futi the other side, because ndo vanhu vacho vanenge vachida kunzi vanotadzisa zvinhu vangangotadzisa kuti this vision 2030 inzi inobudirira ichienderera kumberi. Ukatarisa pama-MPs aya eTCC kwakatorwa 31 vakaenda, and the rumor mastreet achitaura kuti zvoni vanhu iyo vanzi vakapuwa ma-5,000. I don't know zvangu, handina hangu kuzoona vachinatsoitambudzwa, but pari kunzi vakapuwa ma-envelope ane ma-55555. ndo maibudira ari kuita nyaya dzacho. Kuti mutarire pane statement rakataurwa ikoko futi na President Mnangagwa ku Prickep Farm achiti I'm happy in Zimbabwe, there is no fiction between the ruling party and opposition from what I hear.
akapedza zvake. Hakuna friction between opposition and ruling party. Saka kureva kuti uku kuopposition ari kutoziva kuti its walk over. Friction yanga yapo manje iri timu rake rika because nguva yakupera obvious. Hakuna asingade kupinda, hakuna asingade kupower, hakuna asingade kuenda pamberi. Fanika gate ratovhurika kudai so. Munhu anenge kuziva kuti uyu ngachipedza ndichipindawo. Zvakangodaro zvingori easy like that. But trip iri kusendwa iyi mune Zimbabwe inini mungaziva ndinotaurisa. But I want you to tell me what you think in the comment section because inini munoziva kuti panapa inini I'm the nyaya meditation, ndinoweka nyaya kunge mates, handina nguva yekutamba kana tapa nyaya dzenyaya idzi. So da kuti mundiudzewo zvamuri kufunga panyaya iyi in the comment section. So zvandoda kuita iko zvinezvi ndine audience yakusiyai muchinzwa zvinhu zviri kutaurwa nevanhu. Kana uchinge une zvako zvekutaurawo zvinotoda audio, namba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzo ndidzodzo chaidzo wobva wasendawo uchindiudzawo mafungiro ako in the comment section. Ndine nyaya yandinayo. Munoona here kuti kuita munhu wekugadzikirwa zvinonetsa. 2017 vaMugabe vakataura kuti Mnangagwa haaite, vakamudzinga kuZANU-PF, vakamudzinga kuita vice president. Isu tikapembera tichifara, vachiwenga vachiti taakubvisa vaMugabe, tisingazive kuti vanga vaine muono wakanaka vaMugabe kuti munhu uyu haaite zvachose. Zvino nhasi tarisai kuchema kwataakuita. Tiri kuchema mazuva mangani tichichema. Nanhasi iye mukatarisa ari kuzadza hombodo dzake chete nevana vake. Vana vake vanongotumwa kuenda kunotora mari mumamainzi evanhu. Wese waita mari anongotumirwa first family kuti enda unotora enda munopuwa mari nekuti ndivo vareva. Ungave upenyu tichasvika kupi tichiita izvozvo? Dai tashinga. Tikashinga imbotarisai zviri kuitika muMozambique. Right now ini ndiri muMozambique. Ndo matiri. Tine chikwata chakati kurei vanhu. Tadzidza taane mastrategies atiri kuona kuno kuMozambique. Iye zvinezvi hatifanire kutya angave mupurisa kana musoja. Hatifanire kutya, tinofanira kumira kuita chirwirangwe nekuti hatina kwatinosvika, kusiri kufa ndekupi. Mukatarisa vanhu vemuno muMozambique vari kungoti mupurisa apfuura munhu wacho iyeyo, vanongoenda vachimhanya. Vaenda vachimhanya vosvika vobata mupurisa wacho votoitawo the same zvaaita kumunhu wacho. Kana angapfurwa gumbo kureva kuti vanotongotyorawo gumbo. Kana vanga vaita zvavaita izvozvo kuti vauraya munhu iyeyo, ivo vanongodzokawo the same kungobata mupurisa wacho votourayawo. Saka ndo zvinongodiwa muZimbabwe. Ende mukatarisa muZimbabwe manetsa muZimbabwe nekuti mukatarisa kochi wembavha dzose ndi Mnangagwa. Kochi wemhondi dzose ndi Mnangagwa. Munhu anodzidzisa vanhu kurambira pazvigaro ndi Mnangagwa. Munhu anodzidzisa vanhu kuti kana watonga iwe family yako ndiyo inofanira kuramba ichiguta, vamwe vasingawane mukana wokuwana mabasa, ndi Mnangagwa. Saka mukatarisa Mnangagwa akanyatsoona kuti vana veZimbabwe vanogona kusvinura. Nguva dzekuti havacharima, vaakuenda kunozorora, vaakumirira mvura kunaya. Vanotozivikanwa kuti iye zvinezvi vanogona kugara pasi vachiungana vachionesana kuti izvizvi zvichapera sei, zvichireva kuti vana vanogona kusvinura, vana veZimbabwe. Ndobva agadzira chirongwa chake Mnangagwa chaanoti pfumvu yakadzama. Saka ndobva aedza kuchikwenenzvera kuti imi mukwanise kunzwa. Akati yezvinezvi yaakunzi pfumvudza. Haisi pfumvudza, inonzi pfumvu yakadzama. Nekuti iwe une mombe unenge uchinzi enda unotora badza, uenda unochera makomba. Unochera makomba iwe une mombe. Wapedza womirira kuti mvura iuye, waakutozorima futi nemombe. Zvichireva kuti kungoedza kungotora nguva yenyu imimi. Paunobva uko waneta unosvika uchingonorara, hauchakwanisa kusvinura kana kumuka. Saka tiri kuti nyaya yepfumvu yakadzama ndo inoita kuti mumaruzevha mese hapana anokwanisa kutirimuka kana kumuka. Saka zvaakuda
vanhu vari kuSouth Africa, vanhu vari kuMozambique, vanhu vari kuBotswana, tose ngatiise musoro pamwe chete, tongoenda tobva tasvika toti enough is enough, zvakwana. Kana tati zvakwana, hakuna anoramba. Izvozvo zvoda kuramba takashinga, hazvingamborwadza. Ende tricks dzese dzekuenda kunozarura majeri kuti vanhu vabudeka vakwanise kutibatsira taanadzo, taakudziziva. Saka ngatisanyanyotya, ngatiendei mberi. Isu ngatibatanei, tikabatana toita chinhu chimwe chete. Nokuti mukatarisa kurwadziwa kwatiri kuita nekugara kune dzimwe nyika, nyaya iyoyo inongoda revenge. Tichiuya kunyika yedu, kune vakati vari kuita kuti tibude munyika. Iye zvinezvi vanoburitsa zvimasongo zvavo zvekuti asingade ngaabude muZimbabwe. Nonsense. Hatisi kuda kunzwa nonsense iyo. Umbori ani unoti asingade ngaabude muZimbabwe? Umbori ani? Tidi hunhu hwakadarewo.